pane nyaya ndakuvigirei pano murezimbabwe yakansela vezanu-pf. Aiwa, panoonekwa kuti vakomana opposition vakaona kuti aiwa pakiliniki vana vari kufa nokuda kwokuti havana mablankets. Kansela opposition Anderson Chamisa ndobva vatengera mablankets. Toona kansela wezanu-pf ouya achikolekta mablankets ochiti musamashandisa. Sanapinda mashoko abuda nyogwa panapa muThe Mirror Masvingo. Ndotibva subscribe like utina on the bell icon. Tichipinda muThe Mirror onyora vachiti in a shocking act of political intolerance, a ZANU-PF councillor for Ward 24, Wedza South, has ordered nurses at Nyangabwe Clinic to return 20 blankets donated by an opposition politician. A critical shortage of blankets caused the deaths of newly born babies at the clinic, forcing nurses to appeal for donations. Councillor Benjamin Chigaro, who visited the clinic in the company of the police officers, said he wanted the blankets returned because he was not informed of the donation. The blankets were donated by Valentine Zinongwe of the Citizen Coalition for Change. Ndo nyaya ndakuvigirei panapa kuti munoona sei nyaya ino ichitogwa pana zvinzi aiwa kansela anoti aiwa mablankets wafani kushandiswa ndakunomatora just because hamuna kuti informa vanhu opposition kuti muda kushandisa. Mure Zimbabwe, this is political intolerance. Tudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Zvatongobuda kuti takungoziva kuti saka ZANU-PF ndochita madonations. Kana ichinge yakanganwa vanhu vofa zvavo. Aiwa tudzei mafungiro enyu pinda comment section medu. Subscribe kulike chinotina on the bell icon.